Muri yeZimbabwe aiwa muzara nhasi Sadc yazonyatsouya ikabuda pachine kati aiwa Mnangagwa ava kutya, Mnangagwa ava mukona manje. Reality ndo yazosangana nayo nokuti vanenge vachiexposa zvese kuti maactions aari kuita nekupromota masoja nekupromota maarmy commanders tiri kuzviona ndokuti anoziva kuti masoja ndiwo ari responsible for coup kunyange zvizvo zvakaita mugore ra2017. Samuri yeZimbabwe sati apinda deep munyaya yedu nokuti dzachibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon torambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live nokuti hazvisi zvimahara. Saka tiri kuona kuti bepa remuafrica rinonzi Africa Built or Ruined rinouya richiti Sadc yakati we first clearly noticed how President Emmerson Mnangagwa, who is the Commander-in-Chief of the Zimbabwe Defense Forces, was stepping up his personal security by promoting army chiefs he believes are loyal to him. The problem is the Zimbabwe military is one very complicated unit that is difficult for anyone to understand. Even its Commander-in-Chief, they are already focusing on life after the current Commander-in-Chief. Sando zvavari kutaura Sadc chaichiti aiwa Mnangagwa ari kutemba nemasoja ake, ari kutemba nemakomanda ake earmy achifunga kuti achamuprotecta pane pautungamiri hwake kuti aramba ari president. Saka muri yeZimbabwe saka Sadc iri kuyachiti aiwa tiri kuzviona but isusu armyyo hatiityi nokuti isusu tineine army yemuZimbabwe but isusu we are just coming from a fresh elections. Saka muri yeZimbabwe chimbotiudzai kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi nokuti Sadc yazochizoonera madhiri ese. Pina mucomment section medu mutiudze mafungiro enyu muchisubscribe kulike pachene kutina on the bell icon. Rambochiona maupdates anokupai pano paZim News Live.